chiitiko chatinoziva chamukoma Itai asiri pakati pedu nekuda kwemaitiro vanhu vamunyika uno vachitungamirira kwenguva ino vachifunga kuti vacharamba vakadaro nokusimba mberi. Saka tinoti ndimboverenga shoko shoma shoko raMwari kubva kumaPisarema chapter 118 ndichaverenga kubva verse 11. They compassed me about, yeah, they compassed me about, but in the name of the Lord I will destroy them. Pane zvavakaita, pane zvavari kuita, vari kutipunyikiza. Uyu murume akanyora maPisarema, David, anga ari mudambudzikowo, asi anotiwo nyangwe wandipunyikidza, nyangwe wandidzvanyirira, asi ndichavaparadza. Ndisi kuparadza kwedu hatina kuti pesa vanababa nekuti vana vanditika saka vamwari kufundisa kwaiti vakautora kuti hatina kuti panapa, right? But we are saying kuti nokuda kuti Mwari vari kuti one vari kurutivi rwedu, izvozvo zvega zvinotipa kuziva nokunzwisisa kuti hondo iyi Mwari vari mairi. Kana vachinge vari mairi zvinoreva kuti aiwa zvibvire kuti tirambe takakundwa. Tingaona semufananidzo wokukundwa neukomberedza kwesimba ravo kuti vari kusaidhi kuvari kusaidhi vari kudivi zvose kunge hapana mabudiro atingati achachapa panyaya iyi. There is a way out. As long as our God is on our side, there is a way out. So let's not despair. Let's not despair. God is on our side. The Bible says that if God is on our side, then who can be against us? And whoever wants to fight you and me, who is on God's side, then they are fighting God. So what we are doing right now is to set people up. Tirikuisa vanhu panguva yekuti vasarwisana nesu, asi varwisane neari kutivi rwedu anova ndiye Mwari. And then we know we are winners by the end of the day. But let me also say at this point in time kuti tinotora mashoko sei urikurudzirana kuna Mwari kuti Mwari vanoziva zviri kuitika uye zvakare nezvakaitika. Havatisiye tiri tega. That is His promise. And our God